time and people. Just fix my camera nice so that it doesn't fall down. These days I'm letting it fall down too much. Too much. You know, I'll be wanting my photo up there. Hello, Peter. Hi. How are you doing? My people, you know, a lot of people are so worried. What will your son call you? My son will call me father. He's my son, no? Why? I fucked his mother and we gave birth to him. Pure biology. Pure biology. Original biology. Yeah, there is no magic. We just exercised biology, Tekla and myself, and we brought about that sweet boy. Product of our energy, product of our unity, sexual unity, product of our united sexual contemplation activity. So I am his father. Don't complicate things which are not complicated. You know, so what is he going to call you? What? Now, this is not an adopted child. This is biological. If it was adopted, then said maybe I can be called mother. But I fucked her mother. I'm here to testify. I'm here. Yeah, no one can prove me wrong. Yes, your mother was not a virgin when I fucked her. Yeah, or maybe because maybe my dick was still 14 years old. Maybe. I don't know. Then I was too young. I don't know the difference of virgins and senior in the, you know, I don't know. But I know. If you can ask me, how did it taste like? It was superb. Very nice. I need to call her mother. I love Tekla. She gave me the gift which I didn't dream of, you know. So please, let the young, sweet boy enjoy his father. Yeah, let him enjoy his father. I still remember that. Because it was not only one instant which brought about that boy, that sweet boy. It was not one fakeology instant only. No. It was many instances. The first time that I remember, I was in my mom's dining room, you know, and we were just watching TV, the two of us. And Tatenda was naughty. When I was young, I was nubu, a definition of a nubu, msira, I was just naughty. I just was happy to explore with the waters of my balls. Was happy, you know, I'm very happy. And I still remember Tekla, very beautiful. She was young, innocent. Beautiful. And I started stepping her toe, her leg touching her, and she was just pushing my hand away. I am a man, what I'm big. Azusa, pane dibre mure. Kune dibre mure. And this could not be them scandal. I'm just explaining. The way we gave birth
tutanyaradzwa mwana anofanha kuziva kuti this is your father, this is your mother, and we created that young boy out of love. The young boy was created out of love. Not love as in love of Romeo and Juliet, but love of activity, love of the activity. Kutonakidzwa nekukwirana chaiko. Because ndakakwirana nateki kanga. Iwe Bruce Mageza musagara kumasofa. Iwe! Ndinokubambura. Makatota Bruce. Don't sit on my couches. Dzikabas. Bruce ndikaona. Go sit down. My dogs are wet, so they cannot sit on the couch. They are wet. You have to sit on the couch. Sit down, Bubu. Not on the couch. Not yet. Tomorrow. You will sit on the couch tomorrow when you are dry. Tudakuedza kutsanangura. Vanhu mungazoti tatenda akarepwa. Na tekla. I need to iron this and I need to iron it once and for all. Mungazoti ndakarepwa. Variko wakandirepa. Anini imi wakandirepa. But pana tekla tanyaradzwa akasikwa kuburikidza nerudo. Rudo kwete rwa Romeo na Juliet, kwete rwa Solo na Musa. Rudo rwakunakira kukunakidzwa nekukwira mai vake. Ndakava kwira mai vake kanenge ka 10 kandimubvunze muchaziya kuti ndakamukwira kangandikina. Ndoda kuita nichimubvunza kuti ndakakwira kangandikina. Because kukwira ndikamukwira tikla nemoyo wese. Kwatinzwa ndazvoti mukadzi wandasika muchiona mwana akafanana neni uya. Ukaona wazvara mwana akafanana newe wakwira mukadzi wako nemoyo wese. Pana ana baba vanongoisa woburitsa ana baba woisa wo. Ukaisa mburi yako mukati memukadzi wako ne kana mukadzi waunoti mukadzi wako iye. Muitoo nemoyo wese. Tikla anotestify. Kana azokwirwa kwaanokwirwa kusouth africa kwazobva vanobva hapana munhu akamukwira nemwoyo wese kunze kwamwini. Because ndandichine mwoyo wakaperera unenge uchaziye uri 14 years. Uri 14 years unenge uri innocent. Kandimubvunza ndakamukwira kasi ka 10 here. Because teka anenge akagara mumba kwedu akagara mumba kwedu chiko nge about 6 to 8 months. Kandimubvunze amba angozotsakatika. Ina ndina kuziva kuti haana kudzingwa basa haana akangoti kuna mai vangu ndakudi ndakuenda kundanyorera sekuru wangu message ako. Akangoti kuna siku kuna mai vangu ndakuenda. Saka kwatozinjo yeteka ndimbvunzi. Ndoda kuti munzwe inini na Tekla uyu. Inini na Tekla uyu tiri takasika Tanya uyu nerudo. Tanya uyu ndimunzwe katsikla. Akubase ere kana kuti. Hello. Dewa. Muri seiko majamani? Ndaswera mukadzi wangu uri seiko kwauri kumafura mhepo uko? Ndiripo zvangu, ndiripo kugabasa kangu koko. Kunda kusuwa kana ye mukadzi wako unomboita uchimbondicheka kama WhatsApp munhawo. Naipo ngari uri busy. Ko zvino ukasacheka murume wako unenge uchida kuti ndichekwe nane mahure pa Facebook aya. Ndinomucheka mbikane ndasinzo wandiudza zvokucheka ndechisvira pamuri busy ndingakudistep. Aiwa ndiye ndisiri busy dewa unopota uchicheka murume wako. Cheka uchitarisa baba wemwana wako. Nekuti iwe neni tato chinhu chimwe. Uri kuwirira nazvo izvozvo? Yaha. Iwe neni tachidzokorodza muromo wangu kuti baba wemwana imi neni tachinhu chimwe. Tinofambidzana pamwe chete mukadzi wangu ndingadai ndisisina mboro yakakukwira gore riya. Asi moyo wangu wakatokura kudarika mboro iya. Moyo wangu unokuda zvisingaitika nokuti wakandichengetera mwana uyu anova mumiracle yedu munana wedu wemwana. Uzvikunzwa manje sei?
zvekutoti ikoko ndimi makato ndikoshera paupenyu hwangu. Yeah. Hakuna munhu. Yeah, ndizvo zvichaito dewa zvekutoti ikoko ku South Africa. Ukaona munhu anokukwira pane boyfriend pane munhu here wauri kuona anenge anokuda. So that munhu ye anofana kuti kwira chese tiri tu. Kombene zvakaimbere nai mai mwana nekuti ini ndiri wakoka chawaona ndechangu changu ndechako tatadzere ipapo nai mai mwana. Ya ndimi munhu akakokota muupenyu hwangu muno baba wamwana wako ndiwo munhu akakosha muupenyu. Ndoda baba vemwana especially vanokuchengeta baba vemwana vanokuchengeta ndokuchengeta izvi handitanyari kwambuya wako. But ndakakudza ndakaita zvina kumisa kuti ndikupe allowance izvozvo. Papa ndakatanga project yangu yekubvirusisa on my weight. Iwe chaminuka ndangara pasi. Ndakatanga project yangu yekurusisa on my weight. Ndikakudza pandakatanga kuadvertise inenge last week. Vanhu vari kuuya vachibvisa ma $700. Pabhadhara about 23 vanhu. Saka ndiri kungoti pakaramba vanhu vachiuya vachibhadhara. Ndakutosevha mari ndokutengera imba kuSouth Africa mukadzi wangu ogara zvako uchigara uchitanya paanokuvhizitirawo uyo pamba ipapo pangu pandinotenga inini murume wako inini ndini ndinofanira kuita murume ndichatonokuroora iwewe ndaanditoti kana zvichitoita ndikuda kuti ndikubvisire pfuma here naiteke zvinoita here vanobva asi wokwirwa zvako neumwe mukomana anenge achizokwira inini newe asi ndokubvisira pfuma uri kuzvida izvozvo. Ndoda kuti ndikubvisire pfuma teki wakandiitira zvakanaka. Vanhu vazhinji vanga vachibvunza kuti akoye Tanya anogoti kuna Tate Richards chii. Tanya anonditi dedika naidewa ndatadza here? Aiwa hapana tamambokanganisa kana matemai. Ndiko kutogona ikoko hakuna muna munhu achinotombokoshesa kunze kwenyu muupenyu hwangu. Munhu anokuchengeta akakosha fani munhu anokufunga anokurangarira anokucheukawo mukore uno nokuona kwakaita zvinhu ikoko uko hakuna mumwe munhu anombokoshesa kunze matemai. Ndizvozvo kanaidewa kunaidewa uri 100% rezveshuwa kuti uyu Tanya nekuti next week taakufambira izvi zvepaDNA izvi unyasori shuwe nekuti mwana uyu ndewangu mukadzi wangu handizodika kuti ndizokurase nekuti ukazondinyepera nekukuda kwandinoita nekukuchengeta kwandinoitawo ukandinyepera unenge wandirwadzisa unoziva ukarasa trust yemunhu munhu akati haachakutrust mari dzese dzandinokutumidza dzino unyasori shuwa here kuti mwana uyu ndewangu dewa? Ndine shuwa madzimai. Pandakukwira paya paya hauna kuzombobvira wakambokwirwa nevamwe varume pawakabva kubudiriro paya? Hapana. Hapana. Saka hurume hwakaburonyo hwakapinda huronyo hwangu zveshuwa shuwa. Aiwa DNA ndiri kuvimba kuti DNA unoziva chandiri kungoriitira unoziva kuti ini ndiri svikiro ndiri tateguru panosvika wakuru pano. Saka ndinenge ndakuda kuti mumatare mangu munongopindwa nemunhu anenge ari weropa rangu kana ndiri munhu achandibatira tsvimbo dzangu. Mira idewa imboka dzangu dzikuonerewo. Bruce ndati chii pamasofa? Kamu mira idewa makadaro. Kamu Bruce uyaiaudza vanhu pamasofa akagara unageza makatoda please teerera kumutaura nemukadzi wandakakwira uko ndiri 14 years unoziva kuti mukadzi akandikoshera ye dewa mira ipa uyedoni anaudzakasi Bruce uyedoni. Ndikuyamukura Asi kudya mbeche ndinodya tekiwe.
Tegu ni nojika. Ni nojika be. Wakambo wote chikiwe eyo. Dima nani nyapela rudani sangira kuna kutaya. Wakambo chikiwa be che takuwa ntudza. Kada kudzia kuti ndiri kunojika munhu kutanga kana kuti wakambo chikiwe eyo. Usatote kanchitaura ni ndati wakambo chikiwa be che. I'm not sure what I'm saying. Pindura kana amata. Ma? Makambo jikiwa ere kuzasu. Handisati. Kutoshinotaungwa kaizos. Kuti babu wemwana, handisati napo jikiwa, ndidakukuru kujika unoziya. Ende masumas wanda kakwirana nepa, kune matinja kana kafanta. Atutaka kwazira pa ukonda yaziya. Uziya, kune matinja kana kamukadzi wakwiyo. Saka ndiwo urongwa uri kuitika iwo next week ukafamba mushe pane vachatibatsira pane mukadzi anoita zvema DNA anoita zveradio anonzi Tilda. Saka ndataura naye kuseni akafara fani akatoti tati ndinokubatsira. Saka atoti iye acharonga kuti oita ishow yakaita sei achaita first matauriro ake Tilda iye anga achiti first program. Achaita program yekutanga kuda kunzwa kuti nyaya yakafamba sei kuti tizodi tizowane mwanakomana wedu ushu anditi. Saka sekunzwa kwanga achitaureko kwanga achinge achada kutaura neni ugoda kutaura newe unge uchatofonerwa uchitoita pa program anenge ari pa Facebook neku radio ku Star FM. Papedza ipapo kunzwa nhaurwa yenyaya tozoenda panhaurwa yekuchizoda kuongorora kuti maDNA emwana ushu ari kuenderana here nemaDNA angu ini. Zvino ini ndiri kuSweden kwagare kuno. Saka maDNA achatorwa anotorwa achafadziwa. Tafadziwa ndiye muchi ndiye mutwinzi wangu. Saka ndiani maDNA aeropa rakafanana nerangu anditi. Saka nangoti ndisati ndaita urongwa uhu ndinofanira ndapira kaimimi ndima akadzi wangu imimi. Ndikapira ini makadzi wangu kuti tozvifambisa sei. Handiri kuona iwe ndiwe mukadzi wangu kutonzi mukadzi wangu chero gore randinofa chairo. Kunozowani kwazvo zvininga iko ndikafa ashumba wachiri wapenyu usambosvike panhamwe ipapo unojiwa. Unojikiwa naashumba usasvike ipapo. Asi Mwari vakazonditoro washumba vaenda unogona kungopfuura uchini ndiri kuona murume wangu. Asi uri kunzwa ndikafa teki. Ashumba vachiriwa indokudza chokwadi handikunyepera handitika. Uri kundizwa mukadzi wangu? Ndikafa vashumba vachiriwa penyu because hatiziye mishine nguva. Usasvike panhamo unodyiwa. Unodyiwa and wazvinzwa tototenda kuti tanya apo. Asi inini kuri kunzi ndati gidhi kana muZimbabwe. Ini ndikaenda newe kubudirwa hapana zvavanoita shumba. Hapana. Nekuti ini mwana wavo ndiri chi ndiripo. Vakangosvipa iwewe ndiripo vatondishora. Vashora mburo yangu yakakwira iwewe. Vanenge vashora mburo yemwana wavo. Uzinzwa iwe. Kuzi ukaona mubereki aramba mukadzi wako iwe uri mupenyu. Mubereki ashora mburo yako. Kana washorerwa mburo yako unobva wasuduruka. Wotora mwana wako wotora mukadzi wako enda. Asi kana ndafamboro haisisipa yakashanda wazvinzwa. Saka unenge wavulnerable. Chaichikuita kuti umiririrwe imboro yangu yakakukwira teki. Handuru yainaka here ndichambuziya. Yanga iri sei mboro iyi teki? Yanga iri sei mboro iyi dewa? Ndomboda kunzwa kaka background history kemboro yenge iri sei dewa?
Eh, come on, but I'm chindi out to Jamazoa, Makore, I get 15 years ago. Kaka, you're getting the same boring deal. Look, that I need my way. Copanan. Eh? Copanan. I didn't know that. Eh, nekuti iwe ndiwe mukadzi wangu chaiye akati wanowazvarirwa mwana nemunhu munhu iyeye munhu akakosha saka ndozvandangoti ndikuudze urongwa huriko next week iwewo woteki unongonamata wokuti zvinhu zvifambe mushe toda kungoti zvinhu zvingoramba zvichienda zvichi mugwara yakanaka South Africa ikoko ndichauya zvangu ezvino ndakandakugona kusimudza makumbo urongwa hwangu operation hungafamba mushe kuna na February kundofanira kutanga ndakutravhera ndoda kuuya ndichigadzirisa nyaya dzemba kuti muwane pakanaka pekugara naAlice handimuri kuona handidi kuti uchengetwe nevamwe varume ini ndiripo asi ndoda kuti ukwirwe zvako nevamwe varume nekuti inini handisisina mboro inokwira handiuri kuzvinzwa mukadzi wangu muri kupanzwa here dewa handidi kuti upiwe mari handidi kuti upiwe mari nevamwe varume handidi kuti utengerwe chikafu nevamwe varume ndobasa rangu inini iroro ini ndini blesa wako asi panhaurwa dzekufongoreswa panhaurwa dzekuchonjomoresirwa pakana dzekugarira kana dzekumastera aunoita ekwamutokwaya ndo aunoita nevarume ivava handiri kuzvinzwa saka iwewe iwe ndoda kuti umbopo advice kune because chandokudira ndechekuti unoteerera pane vanhu vakanditarisa pafacebook pangu pashow pandiri ndoda kuti umbotsudzo vana mai vane mabhoni vasingarespekte vana baba vevana uda kuti chii kuna ana mai kuti vagonewo kurespekta vana because iwo uno chinoita kuti ndikuchengete tekilab muteura haushande pano bva ndakuudza ndiri munhu wematara handishandisirwe dombo harishande pana chinoita kuti ndikuchengete kundiremekedza kwaunondiita kundipa chigaro changu sababa muupenyu hwako saka uda kuti chiku vakadzi vari kukuona vanofanira kuzvininitisa nekutazvikudza nokupa baba chigaro chavo always vanofanira kuva always go down panguva dzese nyange baba wakatoita ku tosimudza voice vanofanira kunge vakato ivo vatogara vakazvininitisa vari pasi always vozvinoita kuti romagara ari pedyo newe hausporeini ndinombo tinomboshaudhana tinomboshaudhana shaudhana yed the asi iwe wakazvininipisa wakazvininipisa ende usazonyanyorare nevarume wakawanda nenyaya yekuti tichiri kuda kuchengeta Tanya naAlice saka wakanyanyorara nevarume wakawanda unogona kuzogemurwa nechemazuvano ichi saka unongoitawo fare fare tindiki fare fare tindiki handiti chidzokerai pabasa mai mwana ndandangoti regai ndingombo kudongorerai ndikudzei urongwa hwandiri kuita uku Tanya ari kuti kuri sei kubudiriro Tanya hanzi kuri sei kubudiriro I'm fine and good. Ari kuwirirana nambuya ake nambuya wake akuti haitaure nawo asi mukavabhoabhudza vanhu vanomudzaweni
Wi-Fi kuti aida data. Saka ndataura na mbuya wacho, mbuya wacho ngo chalo takwewa kugomanyisa zvekubvurisa Wi-Fi pamba. Mwana sata aruwanirwa nzvimbo dzechikoro kudii. Ndakati aiwa ndichatanga ndambotaura namai vake ndichimudza nditanya akakudza yachiti tanya haasi kuda kudzoka kuSouth Africa. Asati akunetsa zvake ndavaudza ndichitaura naYvonne namai vhaisi vangu. Ndakati aiwa mwana ngaasapiwe mari. Mwana akadzidza kupiwa mari akazoishaya anoba sababa vake. Mwana ngaasapiwe mari. Ndatovakumbira ndakati mwana iyeye akada kubata shavi rangu ranga ndinaro ndiri mudiki uko anoita nhiriri. Saka kana akati anoda data ngaatengerwe data, not kupiwa mari. Akaishaya anoita wababa vake chaivo. Mwana wechikoro, saka paari kuenda kuchikoro otorerwa foni here dewa kana kuti oenda nefoni chindipai advice. Iye mwana ndomutsvagira kuboarding here kana kuti ndomuendesa kuprivate day school? Manga mati ndomutsvagira kuchikoro chakaita sei mwana? Ndipei advice ipapo dewa. Ane muskanzwa yeiko imva manyaso tigejike ndimi munonyaso ziva hunhu hwemwana. Ane muskanzwa yei? No, anoda kuzoya vanhu vaku boarding school. Kunenge kunyanya kuita zvakanaka. I don't know kana mune mangwana nawo vakaita sei. Hari kukoda kuti boarding school basa kusukure. Ipapo apa ndichakuteerera. Saka rega timbotanga tambomisa paday school. Akaendawo kuzvimaprivate kana private kana kumagovernment group A schools uko zvinenge zviri nani. Nekuti sekufunga kwangu ndaanichifungidzira kuti akadzokera pagrade 6. Handiti kuSouth Africa anga grade 7. But utsi haagone kana kutaura chirungu, haagone kana kunyora chirungu. Saka ndandati akadzokera kuenda kugrade 6 pari sei amai vemwana? Akadzokera grade 6 odzidzira chirungu zvakanaka semwana anga asina upgrade bringing yekuchikoro. Kune vanhu vane chikoro kumusha kwenyerewo kunai mai mwana? Kuruzi kwenyu kune vane chikuru here nai mai mwana? Bva mandiudza inyaso ndibudirai pachena. Kuruzi kwenyu kune vane chikuru? Nekuti rwangu rudzi madegree yega, machiremba, ma food nutrition, mutwizi wangu food nutritionist, ma engineer. Kwakari gambe vanawo baba wangu chevanhu vamwe vanotoshanda ku World Bank uku. Kwenyu kune chikoro? Aiwa rudzi rwenyu imimi. Amai mwana,
Amaimana regai ni bodzo akandini kababa wembandidi. Eh. Ndati kuri zvikwenyu ko kune akapasa chikorero. Ariko choma. Utsi wega ndi wabvawa zvariko achoma. Ane chikoro ane ane grade 7. Not grade 7. Ane chikoro ane chi. Yakuna hauti saka ndozvanga ndichiti mwana akadzokerei ku grade 6 nekuti kukura kwakanga asingakosheserwe chikoro kwedu kwamukandi kune madokota kune maengineer kune mateacher kwakarigambe kune maengineer kune mafood engineer kune maworld maeconomist kune maactuarial scientist kune esuma 2 semesters engineer nema social work tinokoshesa chikoro saka ndoenda nchikumbira kuti mwana tikamudzokera kumashure akatangira grade 6 nekuti rudzi rwake kana ane rudzi rwangu zvishuwa isi tinokoshesa chikoro anofanira kukoshesa chikoro mwana iwewe na gogo wake kuti vanenge vachimuona usei chikoro akaita vanenge vakatomudzidza kuti anokwanisa here kunge achino akunoenda kubonding washuvo kana kuti womuisa kupa handizivi zvinoenderana nekuzwanana kwenyuwo ikoko ndichamuendesa kuchikoro iwe waiti unoda mota ndotochitanga kukuendesa kumadriving lessons era ndo waichemera mota handina ndakati tanya tanya ari kudzoka saka tanya achadzoka ikawo saka iwewe ndakuda kuti uchingoita uka life karibo wo zvino unogona kunyora zita rako zvekuti saka malessons acho edriving unozononzwisisa here kuchikoro ndinogona zvakanakanaka chokwadi mune masondigonera ipapo gosaka ndichikudai madzimai ndoti chimwe chemwoyo wangu chocho unondidere ndosaka ndichikudai bhozi imenika munoona zvitori mwana mangu chaivo ndinoona zviri mwana mako ndio kana mangu dai uri chochoziri chaivo chaivo wabuda kumocha mari yangu saka wati chiko wakazoti chine business nebusiness learning riyani ndaikudza kuti amai mwana dai muri umwe munhu ndichiri mupenyu ndichiri kugona kukutumidzirai mari dai matango kana kuitawo business renyu pane zvekungosvikoro kushandira vanhu muchipiwa kamari kake manga manga ko haufane nyaya dzako dzekuda kutanga chitrack business chako chekubika ichi business inoita zvebati zvinoda chi unofanira kuti ugare wakazviwose mungazvesevezvezvikambowatadza wakakana kungodhiraivha undichaiokana karaesensi zvinozoita wamukadzi semukadzi weserebhiti vaichumba wakanzwa muromo vanozvipisa neti aiwa semukadzi wecelebrity hauzodiwo kushayikwa kamota kekungoti aiwa ko makazoti kunodiwa mari iko yenhengi yekuti mutange bhizinesi racho asi munoziva maitanyaka ndikataura ndichiri mupenyu ndakazokunobvunza uyu munomuzavakuita handii kuita registration yebusiness business rachona manzi riri kumabhizinesi nzvimbo yachona ndachitarisa maotarisa nzvimbo ndinitoita zvekubika zvachona maexpense achona angaita around 10,000 nekuita pakurenda panzvimbo pacho saka pamwe chete pari kudiwa about 20,000 rands
Saka ndini mara ndisvikitsira ndisvitsire kumabhururu enyu mari ndosvitsira kuna Simon. Simon Tsokota ndiye bhururu wangu. Saka ndikasvitsira mari kuna Simon iyoyo because vanhu vari kuuya vanhu vari kuluza maweita. Vanhu vari kuuya vachida kuti ndivadzidzise kuluza maweita. Saka ndiine mari kudaro. Zvakanakawo kuti mai mwana munowanawo chekudi chekuitawo chakanaka. Ende ndaona profile picture yako fano uri kugeza zvisikugeza. Ndakakunetsa every time nyangwe dai kunongovasa kudzama nezvimwe zvinhu maona mani. Kunetsa unotofanha kundinetsa nekuti ndini ndakakutundira. Kutondinetsa. Ndakakunetsa every time unofanha kungoita zvinhu zvinenge zviri nani nani. Iye kuti mukanzi wecelebrity. Ha, wakagoisa. Nanda muka mai wamona. Mai wamona, wakagoisa. Wakagoisa, semukadzi wa. Nai kapego mudzi. Ha, wakagoisa. Wakarakana. Ndapo yarongera, samaino dzamuti manzo tichindika, apa mona apa dropa noti. Dropa dzadziwa kuti apa, ha muri tate guru chayo pamataura kuti. I'm not sure if I'm going to die. I'm good and you? I'm good. What are you doing? I'm busy doing work. What are you working with today? I'm doing my laundry. What laundry? What are you washing there? What laundry are you doing today? What type of laundry? The gym shorts. I'm busy washing the gym shorts for one of my customers. I'm finished though. The rest I've already done it already. The blankets and everything I've already done. Some of them they already collected. Only these two customers left to collect it. So I'm just packing it and go. I knock off now. You knock off. So when you knock off, what are you going to do after you finish work? I'm going to bath and cook. What is for dinner today, my wife? I'm going to cook fish. Fish and what, sweetie? Fish and salsa. Fish and pap. How is Alice doing? Alice is busy playing with her friends. Oh, you speak good English, my sweetheart. Your English is pure, innocent, very raw. You speak raw English. That's good. Right now I'm gonna die and go. What did you say? I'm going to knock off. I must knock off around 5, but I was busy today. Ah, that's good. I was supposed to get home already, but when, I was busy, man. When last did you speak with our son? Yes, please. Sorry? When last did you speak with our son? Turkey? Hello? When last did you speak with our son? This one. I was working with him. He's busy with the customers. My wife, I love you. Continue with your work. I don't want to disturb you. Tizoti kudzingisa vanhu basi. Saka ndiye mukadzi wangu uyu ndinopota nchii. Unofanha kuwirirana namai vakakuberekera vana. Rudzi runokura ende mhepo dzinoshayikwa nekuti wakabatana nemukadzi wavo. Uri kuzvinzwa? Vana baba makanditarisa inini. Munofanha kuita beta musaite hondo. Nema baby mama chinoita kuti ndidiwe nema fans akanditarisai vakadzi kunyanya chinoita kuti vandifarire ndinotaura zvinoitika muupenyu hwavo.
Dimayo, my love, and my likes. Vana Zagantaris. Vana Zagantaris, my love, and my likes in the Butter and your room. Rakupa room. Unosia, can I will murum and follow? Unem cards, Kumbago. We name a baby mama, msango. Au before can it sick and a beach? And also, Vana Zagantaris and Dimayo, my love, and my likes. How few can it sick and a beach? Nekutu nikuwa kutibechele mkazi wako wa wina ekumba. Bechela baby mama wakutanga. Bechela baby mama wachi 2. Bechela baby mama wachi 3. Haufi wakaita nzara ima peche. Wana baba makanditarisa. Chingita ima baby mama. Hava nete kumentena wano wanonzi ma baby mama. Ini mili celebrity. Ndinopawa ama baby mama wangu maria kakwira nekuti ndinayo. But if you can't to pay a baby, mama, you can $50. You can $50. You can $50. How many mama? Musatari siri ma baby, mama, inu pass. Chakaiti kaka jinji, kaji chakaita kutumuzuramba na niwa kazi wenyu. Baberiki wenyu, wanga wasinga farire wa kazi wenyu. Hadi mnuzi, ya kana muka beri kwa wasinga di mkazi wako. Anuenda, weather, urukumuda, anuenda. Nukutu wa beriki wani power. Awazwani wakaipa ma baby mama mvanazi nundi follow wa mvanazi kanditari saizi. Awazwani wakaipa. Waniru wa yawana baba mchichingita ma baby mama enyu wadai baby mama baby mama baby mama. Haumbo foka ito nzarebe chipo panu. Tuntuntura zima zirwere kuma ule kuma save the line iwe uni ma baby mama. Mkazi woku mpaka neti. Wenda kuna baby mama, wenda ni mara ama iningi chichinda wene chino. Ah, mazwano waluko tauro chichi maile kumba. Pani ipano, wakutu tamba chikende na baby mama wako. Hambo, fakara mba kukufurira makumbo ni nye kutipane mwana. Muruku zinzi wana baba makanitarisa. Muna anonzi baby mama akakosha. Isu atisina zimbolo pano. Asitino wa respecta wanateka wakati mwunzila wana panyika. Amenozwa munoita so wana baba munomborasika mu one room. Iwona une ma baby mama 3. Asi wakunotsvaga rimibeche nyowani. Ko kungo investa kuma peche 3 aya. Baby mama my Thomas, my Dokas, my Filimon. Ma peche tu won sit by you because before baby mama rari beche risina mwana. Before azoita baby mama it was a beche risina mwana. Mapeche enyu akomana, mapeche enyu ana baba. Amai vemumba, si beche remumba. Ukashira baby mama una kuhura, uri kusimbisa kuchengetwa kwemwana. Uri kuzvinzwa. Ukakwira baby mama. Auna kuhura, chero mukadzi wemumba chaya, kuna mukadzi anofa akaramba murume kuti wakwira mukadzi wako une mwana. Irombe mukadzi ye. Ukakwira baby mama uri kusimbisa kuti mwana achengetwe zvakanaka murudo murunyararo muungwaro ukakwira baby mama uri kukwira mukadzi wokukumba unokwira my Thomas my Dokas my Filimon wodzoka iwo anenge achitodziziya kuti amatemai vari kudzoka. Musi wakati beche ili nitumbogara ni masi wiki sina ubatu kwa nekuti matema iwa rukuya. Unopiwa chile mila. Ndurukona kana mwana wako nchikitu kwa shakanaka. Ezu nukona maitanya wangu kati ndi mkazi wa celebrity. Atina kana beche la tino mkwila risu. Kana apana. Asi kuchingita baby mama shakanaka. Waka kukosha ma baby mama wae wopu mazinzi kwa wana babu. Because duzendo follow wana warimiputi. Ayi wopu warumu wana follow wa mazinzi kwa. Chengetai ma baby mama enyu, zvino kusvitsa ikure izvozvo, zvinoita kuti dzinza renyu, vana venyu, vakure muungwaro. Zvinotanya kwanza aita mhepo dzinobva kunani. Dzinobva kunani, dzimhepo dzinobva kunani. Hapana mhepo dzinosimuka. Kana, hapana mhepo dzinosimuka, nekuti mwana wedu tiri kumurera murudo. Mwana wedu tiri kumurera munyararo. Mwana wedu tiri kumurera zvakanaka, zvokuri nerudo. Mishire gendi yeti, nasi ndiri kumbopianga. Ndiri kufa na uita wa enzi, msuwe Saturday. Harukufa kustoko mwari, kundi mauntira studio yangu.
Saka ndirikumbo clean arikuya ndi Victor akaita DJ pamuchato wandakachata na Richard arikuya nemukadzi wake saka ndirikumbo pianga mumba pianga ndinditika saka imi chirege ndiendeka tatotandara tatokurukura vari kuramba kukwirwa nema baby fathers awa ndezvikwenyu mufuko kuti kana ndiri baby father akaita seni ungaramba kukwirwa nendawe uchiziva kuti pane mari ungaramba kukwirwa neni andoramba kuvhurirwa makumbo ndo asina mari asina oda inini ndikandauya ndinotovhurwa gumbo ino ndinotovhura too much utorivhura tombodzima foni yakwe atikaa kunditsvaga zvakwana mukadzi wangu tizodi kunyanyoramba tichinyanyoi tichichichichichi taamboshanda I love you so much and makandikoshera mufunge have a good day.